Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndangandiri muno kasaka ndototi pache pamwe. Kwezi takatiri muno here. Ndokwazisa varimo. Ndinochingamidza mumagumba iko. Zvobara. Hatiti. Unomada ungeni. Hai. Tikakonzwa kuti ndokwaari zvino iwe ndakatiti akomana yambotanga tamba kuchanga mbotemba chichingamidza. Nemagumba ndatanga. Changamira. Ndezekwedu. Aiwa munhu unotamba. Aiwa zvinotendwa. Arizivo matara. Aiwa chikaedza. Tinotenda. Tenda kutsikwa. Aiwa tisu tatarega iti mhanyi. Nemukadzi aitanga achachema muno. Akati murume uya Mwari nevazimunga vamukomboreri. Tinotenda changamira. Akashata. Tinotenda. Ari kukudini, ari kubatsira vapenyu. Tinotenda. Tenga pamwe achiripo panze. Achiripo. Aiwa atenda. Apa kuchando. Akati sekuru. Tine nhau dzandinoona ine. Dzinoitwa nemurume uyu. Tinotenda. Nedzimwe dzatinoisira maoko pazviri. Murume ngaakomboriwo. Aiwa tinotenda. Avanimazuva. Atonditaurira wonga usati waendeka. Pandati nhaiwe ndaakuenda zveni. Ndochimirira kamukomana ukuuya kwake. Aniko. Ndikati Robaranze. Nandotomirira. Zvino ndinotenda nhaurwa dzandinokurukura muzoro. Dziri kubatsira vapenyu. Aiwa ichokwadi. Nhaurwa imwe yandaona inobatsira vapenyu kana kuti yakabatsira vapenyu. Nezvino ndakatsikwa nechizukuru. Chabva kunyika mukanzaiko mbiri. Chakabva kuIreland. Chakuziva kuti ndekwani. Alright. Chizukuru chakauya muZimbabwe. Ndokunorombeswa. Nevanhu vanga vabva kupi? Asi Mutoko iitambire pini. Nyika dzeMozambique dziya. Murapa akaanorapa. Ndokutora mishonga yake ndokupinda naye muZimbabwe. Mwana ndokupihwa mishonga. Mishonga yanga ine mhiko. Gera kana wazobata mishonga wangu wokuzoro. Usabva wanowata nemukadzi wako. Uyezvo mushonga uyu ibva wazougarisa muri mabatsi. Anga akatotsvaka nhau yekuisa yerima nhema yakazviba kuti shwa. Saka muzukuru ndokuti ndinotenda nhaurwa yandakanzwa muchitaura akati yowe akauya nazvega wabvunzeyo ega wakanzwa muchitaura pachivhitivhiti kuti nhau dzakadai varume musadaro ndodziri kuzotipa kuti tirambi tiri pabishi dambudziko risingaperi. Zviri nani tisangane pakuti ngatikuridziranei mabasa pane kuti urimuri wakazodai akomana zvanyanya. Iye akati kana zvinhu zviya zvandakapiwa zviya nezvonzara sekuru ava urombwa kawo rega ndiende nawo kwasekuru nawo vandiri akusvika kuti pfu. Akati ndatodzoka nazvo. Apa akanga abva mwedzi wakapera iyo kumashure. MuZimbabwe muno kunotambiswa zvinhu zvipi? Izvozvo. Auya nahoga. Akati aiwa ndauya ndikati aiwa zvanaka waponesa mhuri unonzwadzisi. Ndizvozvo. Saka zvinokudzwa aiwa tinotenda chose kana kwezi kuita dzichiteerera. Aiwa zvakanaka izvo. Hakuna anonzi vatukwa kunzi vakatoraka. Uya nazvo. Tione. Zvivhenekwe. Ikwete kuvhenekwa. Iye aiziva. Aiziva. Iye handiti aiziva here. Akazvivhenekeka. Aiwa aiziva. Akati alright. Kubva nhasi. Kubva namukoma wako wakataura kusvika pauri. Akati pandakazotambidzwa izvi nemhiko dzandapiwa ndikaona ndega ndichiende kuna sekuru vaya vanoramba kurombwa vaya ndichinotsveta iko. Ndikati aiwa siya wapisa mwana. Ndiwo ndandinairaso. Muchembero uyu nyaya dzinowanda kakutanda mumwe wangu ndiye ndatora nguva ndisingamuoni. Ndizvozvo. Uchisitsoka maoko kavanhu vachangamire nainje. Mazuva uchiti kwazuva ichangamire. Mayazadza
zvino itai kuti gwindiri musaita semakaota kudai zvokuti kana zvamakwazisa muchiitaura hana kutozvinza kuti mati kunobviwa muchemberi wei makasimba asimba anogara kumba kwake haamboipa akasimba naani manake haumuoni pano ndinozokuonai pano muchinge maane dambudziko ndinozokuonai pano maakutsvaga vana robert ava muchinge maane dzudzu pasina dzudzu manake tombokuonai pano imi matambudziko anounza vanhu pano handiti here dambudziko rakusimudzeka tinotenda saka kana makutorana changamire mungoti izwi riende pamusoro mbijana kuti vanyatsonzwawo zvamunenge muchiita sei muchipindura nokuti handizozvinzwika kuti munhu akati handikazokuti ati chi ini pamwe ndokuenderera mberi ndichirashika mutombo ndiani muchemberi wei nyati minyu iye haisisiri minyu nyati haisisiri minyu asi vakuru vanoti nyati chinye makaputsikawo here mukati menzvimbo dzakaita sedzino sunungukai henyu mukati menzvimbo dzakaita sedzinozi hapana chino cha munhu munoba sunungukai chaizvo hambuya mukati meupenyu hwenyu masango enyu boshi matema murobanzwa peri imi mukati medzinza rekwenyu raibatwa chikaranga chaibatwa mukati memusha wekwenyu makamborinzwa makarinzwa here kuti imi maifamba muchinzi mune chikaranga ndopatinotaurira paya kune vanodhadisati zvichidano mubwere vangwei nhano inhano dzekufamba mukati memusha wenyu hamugoni kumisa misha inoita chingai iro idambudziko revana vasikana vakati wandei mukati medzinza rekwenyu hamugoni kuroorwa muchichembera muri mukati memusha iyo munoita zvokuchinjanisa misha vanhu vachidzoka pamusha vachigara mapedza kuda ano panozuva nerimwe dambudziko zve rekuti vana vaya vanenge vaakuvatiwa nezvinhu zvavasingazivi kuti zvinobva nepi ndichipedza ipapo muchemberi munonzwa sekumusana kwenyongo kunge kune chinhu chakakugarai chiri kufamba kumusana kwenyongo pamwe chete nesuka ruzekwenyu pamwe chete nemakumbo iwaya munotonzwa kupindwa kwezvinhu zvichifamba nemwiri wose zvichienda kwazvinoita madii vaudza vamataurira izvo pacho patanga tinenge ruto ini kana munhu apinda mukati medare rangu ndinoda dare rangu inini mbune kamba mbune dzangu hadzina zvironda ba ndinoona ndokugamanzwa muchemberi ndinoona chinye doka kanga nimuchembera muchiti mukafamba pamunotiwo masikira moda kupona munozvikonzi imi mune nyora dzamakatemerwa dziuroyi kangani ndakuudzai kuti inini ndoimbasa rangu anozviziva ava vatotichaira vanotoziva kuti benzi rangu rera ndoindisira vanhu mhene ikoko zvatichasvikonzwa ikoko zvabuda ikoko ndo zvadini zvabuda muchemberi mungararama henyu padzimbabwe rinori muchiti muda kubatsirwa murobanzwa asi imi makatangirwa nekuburikidza kwechipo toti chipo chakapiwa munoziva makapiwenyi makapiwa uroyi kubva muchiberekwa musha wenyu wakaoma mbuya mukapera kutemerwa nyora mukati memwiri dzenyu idzodzi handichatoda kuti makaranga epana akutarisi asi inde ndapedza nemi muno ndo mandotanga kupedzerana nemi muno
ndinoda kukuyambutsai nekukuponesai. Hatidi munhu anotsvaka uroyi uko, totangira pamuriba nekuti ndo zvandiri kuringidza. Hameno kuti pamwe ndinobhodoka, pamwe mboni dzangu hadzichaoni zvakanaka pamwe dzakapedzera kuona kare. Imi ndimi munozviona vapenyu ndipo. Ndimi munozviona kuti shumba patakatanga nawo nanhasi vane musiyana ndipo. Munozviona here kana kuti muri kuzvinzwisisa sei zvandiri kutaura kuti makapiwa unoyi mukati mwemusha wenyini? Kwete kuzvinzwa mhinduro dzepane ihongo kwete. Ihongo makazviziva sei kuti makapiwa unoyi? Iwe hauzvizivi? Ndinongoudzwa. Unongoudzwa kuti wakapiwa unoyi? Ndinoudzwa kwandinofamba. Zvinopano kana wafamba iwe uchinge waruta makope ekwako uchienda kumarinda ekwako uchinorota zvako mangwanani kana neusiku uchidya nyama unenge uchitodya nyama yenyu naye muzuru. Ipapo vantu ndio mubvunzo wangu ndio ipapo pakalipo. Andi unochitira kudya nyama yechinyi? Andimbozi. Ngeyechinyi? Yehuku pamwe imombe. Unenge wauraya mombe usiku iwe? Panenge paine mabiko anenge ari. Mabiko enyi? Andimbozi. Kuzvumba iwe ndambozvizeya ndikati iwewe ka ekakundipangira ndikupanga ndoga zvandikuziva. Hayi mabiko anenge ari ena mjebebe. Andimbozivi ndenge ndichingoona pachibikwa muchidya mose nevamwe vako makuva muchivhura. Iwe namai vangu shawa ndiri kunongedza kuti uri muroyi wazvinzwa? Iwe uri muroyi, uroyi unonzwa? Unongounzwa? Zvino pamunokwendera kumabiko mune muchikwendera mabiko eusiku? Paunozonzi wakudya nyama yemombe neyehuku nei inenge yabvepi ndiwaibika mbamako? Andimbozivi. Paunenge wati iwe wapedza kudya nyama iyoyo mudomo mako chaimo munofuma muchirira hamuhyi kana chikafu unenge wakasviba moyo chinyi? Handizivi zvinotoitika zvokungosviba moyo pamwe kusada kudya. Zvino kana uchinge warasika kunonzorwa nenge wataika nedi hataika tingati auya hataika utaika chai ende wanasi wese ndakakugadzirira nyandichairira manike ega ndimbobvunza naye muzukuru kuti iwewe kana iwe uchinge wati mangwanani watadya kudya zvekudya zvepanyama usiku warara ukidya unoti chinyi kwamunodya munodyira mumbai? Panenge pari panze. Handitoziviwo kuti zvinenge zvichitombofamba sei. Wotambira kudya zvako? Ko chii chinokupa kuti ukazvonda munhu mangwana acho unoiri kana uriko chinyi? Handizivi kuti chii. Handizivi kuti chii chinokupa iwe kuti munhu wawazvonda anosangana nematambudziko? Handisiwe kuda ndingati pamwe ihasha dzinenge dzakanyanya hasha dzaaniko kumbuka ere handisiwe. Eyo wari wanotsamwanako chero ini chai pano ndikatsamwa pana zvimiri zvakanaka. Ini chai ndikatsamwa kudai ndikagunun'una kudai handifungi kuti ndingatopfuura varoyi vacho. Hazvimiri zvakanaka. Ndio handikubvunza izvozvo kuti iwe ngenye uchiti wese wawaitira daka naye anosangana nemaziso. Iwe ugotadza kuzviziva kuti uri muroyi? Ugotadza kuzviziva kuti ini ndinomuka usiku? Asi zvose izvi waroyi unozviziva zvako? Zvokuzoti waroyi handina chatinoziva nekuti ingopedza ndenge ndichirota ndichisangana nazvo. Saka kuti ndizoziva kuti ndo zvinenge zviripo ipapo ndingatonyepa. Hauzozvizivi? Handizozivi. Zvino sori kwasori mupweri wangu iyi unemba.
Mune vambarume ndizvandokubvunzai. Kwanzi nasekuru mune murume here? Murume ndinaye asi ari mujeri. Ari kumabhurako achangamire mutirongo. Angatadza nei kuenda? Akapara mhaka here? Akapomerwa mhosva yekunzi aripa mwana. Akapomerwa mhosva yerapu kesi changamire. Akapomerwa Hongu. kuita kuti akaita Iye ari kuramba nyaya yacho. Nyaya yakangotongwa achiramba. ngaende kuturungu. Hodi. Ko kana akabata rabwisi ngaende kuturungu. Imi mune zvizivo zvacho zvekuti ichokwadi haana kubata rabwisi. Matsamba aitaura kudaro kuti mwana haana chaakaitiwa. Zvino kana tsamba dzaidaro kuti mwana haana chakaitiwa akapindiri muturungu. Zvakanzi kutaura kwemwana uyu kwari kuramba achitaura zita rako. Saka zvikuratidza kuti iwewe uri kuramba mhosva muchinyararire enda. Zvadaro naye mbuya ndine mubvunzo. Mubvunzo wandinawo ndoda kuti muuteererese munzeve dzenyu. Mazvinzwa? Kupinda yese ena ndichitaura inini ndoka. Idzi ndedzangu idzi. Dzemadhare mangu. Kana munhu achinge auya nene madhare angu andinodini anoringidza. Ndopangira mbwiri kuti iwewe sewe zvako iwe unoda kunyepera kuita seuchenjera asi hauna. Hauponi muzukuru. Wazvinzwa? Haufi wakapona rikaende kupangire idi. Haufi wakadini? Wakapona. Unoramba uchisangana nematambudziko akafanana muupenyu hwako nekuti zviri pauri kare. Iwe zviri pauri kanyi. Wakatemerwa chinyi? Ukatendeuka kare kana muri muchechi tototi watendeuka iwe. Wakanzwa? Wakagadzirisa nhau dzako kare, vakapedza newe kare. Ipo mukadotenderana zvenyu kumakopi kwenyu kwamunondiudza kuti kuhope kwedu ikoko kuhope kwenyu kune kwakaita sei kwemune muchikuti kuhope imi mbondoudzayi imi vanhu vanouraya imi kuti pamunotaura paya kuti munoita zvekurota paya mune muchireva kuti kudini wenyu hamunyatsopanzwisisei pa mune muchiti inini papo ndingatotadzawo patsanangura asi chandoziva ndechekuti ndohope dzatenga ndichirotawo tosanganawo nadzo. Saka kana dziri hope idzodzo dzamune muchirotadzo munhu ungatadza kuzviziva kuti zvokwadi wauro iyoyo. Ai papapo handidi kunyika. Zvinobvagabva vamwe vako ndo vakuuya vachikupandukira. Hatidi kuisa ruoko pasina munhu ane ruoko pazviri. Changamire havadi kunongedza vamwe vanhu vasina ruoko pazviri asi vamwe venyu. Ane ruoko pauri ndivamwe wako waunotamba nawo nguva dzichinge dzavirira. Vamunotamba navo nguva idzo dziya dzekuti munenge makumuka ndo vane ruoko ruzhinji. Muri kurinzwa muchembere? Ukarota ukanzi aiwa idya mwana uyu ari wako ukaramba mangwana rino rakadini. Rino rakakura. Mubvunzo uda kupindikwa newe. Wehope dzandiri kutaura idzi. Mubvunzo unoda kupindikwa newe wakadzirota here idzozi. Hani maroto ka? Tungoshanda nemaroto. Tozopedzisa asiri maroto ka. Idzi hope dzekuti mwana idzasana nambodzirota. Namaishawa. Zvimwe ndosekera muchikari. Mwanangu, uri kunzwa muromo uyu uri kumwa masese uyu. Muromo uyu haurasiki mwanangu. Ndinokutaurira idi remazvokwadi. Rugaro rwenyu nekufara kwenyu kwamunoita.
wakanaka mwanangu masikati chaizvo. Usiku unohisa. Unohisa. Kana ndikasangana newe ndinotomboti ndombotiza ndomira. Iwe. Zvino vamwe vako vaya. Waunoruta vachikuhisa vaya. Ndio vari kuuya vachiita dambudziko pauri. Ndo vari kuuya vachikonzesa matambudziko pamuri nemuchemberi. Ndotoda kubatsirwa nekuti Zandi ndiwo unenge uchigigwa bvudzi. Ndiwe? Saka inini manje ndopanda ndichikutaurira paya kuti angu Matare. Ndinovamba nemudzi wanu. Wow. Handicharikiri ndima idzo nekuti maka hadzisi dzangu. Maka handina kudziringidza. Maka chandaringidza ndochine ruponeso rwake. Kutanga. Akagona kununurwa kubviswa mune vanhu vake vaakapindana nawo neuroyoyo. Zvinhu izvo zviya zvinopera. Ruzvinzwa musoro. Zvinodini? Zvinopera. Asi muromo wako uyu ndiwo woga une mhumuriro yani yawo. Utaura hedu vamwe. Maka takangojaira kuropodza. Asi utaurawo badzi. Zvakwayo kufuka nekudini? Bvudzi rinoendepi? Inandizive mufungi. Vamwe hamuna kubvisa. Ndingatonipa. Saka kumakope kwacho hamuna kuona vamwe achibisiwa. Inini handina chandinotomboziva pazvinhu. Zvinhu zvandakangomuka ndisina. Saka kuti ndine ruzivo nazvo. Zvino iwo une munongedzi wemunhu wauri kunongedza. Ini ndati kwete. Samunongedzi. Muroyiwe kwake. Asi paupenyu hwako samunongedze munhu iyewo. Kana ine handifaniri kumutaura. Kwanza nachangamire imimi mune munhu wamuri kunongedza wamuri kufungira kuti uyu ndiye ari kukuroyai, asi sekuru ari kuti kwete musavanongedze ivavo. Hongu Ine ndichakuratidza zvechokwadi kuti haasiri. Ndinenge ndichinzwa pandinenge ndichifamba. Ndopandati une munongedzo womunhu wauri kunongedza. Chokwadi. Usamunongedze munhu iyeyo. Haana chikonzero pazvinhu zvauri kusangana nazvo izvi. Zvauri kusangana nazvo zvakabva kune vanhu wauri kudya nawo nyama usiku. Ndo vanotira chiri nemumba mako vanopinda vanhu vakatarisa. Hawaoni? Asati ndamboona. Kuhope ikoko. Hamusati maona kuhope ikoko. Tombotaurai muri muhope. Hamusati mambovaona. Kupinda mumba. Kana nayo madzikirira unonzwa unoti anobvepi. Nayo misindo inoridzika pamba pako unoti inonzwikana. Rega unditaura kusina kupana daira. Taura. Handimbozivi kuti zvinenge zvinditombofunga chemombe. Ndinyarari. Taurai nachangamira. Nekuti isusu kana tichibvunza kana tisati vanotanga kuti Robert atanga. Kune wandakatunzwa ndida kuvatsura nhasi zuva ranhasi. Kune wandakatunzwa achiti Robert atanga. Handizvo? Aiwa. Unotenderwa kudaira Matare angu. Unotenderwa kudaira Matare asekuru vako. Unotenderwa kundiudza kuti ndaposha. Unotenderwa kuti muzukuru waposha. Ndakainzwa tsamba iyo ndokuyadzosera. Kuti wazive kuti zvawakaita musi iwo ndinozvida inini. Ndinozvida. Iye asingazvidi ngaasauye kwatiri ba. Hatina dambudziko. Kwedu kuno hatina matambudziko. Kwedu tikarwarirwa tikawana matambudziko tinoziya zvekuita nawo. Ivo vari kwavari waona kuti havana matambudziko banga waone zvekuita kumusha kwavo. Ende isisu kubvunza ka nekubvunzisisa nekuti sitinge tisiri pamwe. Musha nemusha mwanangu une zvawo. Tingeda kubvunzisisa.
nekubatsira muzukuru ari kubatsirwa nasekuru kuti apa wapanzwisisa here ipa mhinduro inogutsa kuti dare rienderere mberi. Saka vaya vana vevaroi ndozvatangovaita mazuva vanoda kudzimaidza musamubvunzi sei uri kutya kuti timubvunzi zvaita sei ada kubvunzwa nani iwe wakagara iko tisamudedza here isu tisinenge tamudedza izvo apa muri kunzwa mubvunzo wabvunzwa naChakamiri ubati handisi kuziva Chakamiri wozoti apa pafambasi apa zvonzi zvinganyarareva vanhu vakaita sevanotumaka ai haarambidzi kudaira matara angu uyu vaone kuhope nokuti nyaya yehombe yese iri kuitika kuhope chakuita kuhope kwakwakaiko vanhu ivo vautadza kuvaona kuhope futi here asi mutsindo uri kunzwa chi padze uri kushaya kuti chii zvonzi vamupfunziri sei munoramba muchimupfunza sei Robert akazodaira zvebasa reizvozvo zvine nyaya inyaya inoponesa munhu inini ndakamutendera kuti adairi matare ekwangunaiga ende ndakamutendera karika ende anenge anzwa kurwadziwa nazvo ngaende kunobatsirwa kumwe kunonga asauya nekuti achamubvunza futi kuve vanomboda kubatsirwa chavo kuda nyaya dzevamwe ndodzavanenge vachida kuti havadi kuuya nedzavo ende tiri kuti uyai nedzenyu vhinhu uyai muchiverera munobatsirwa izatipinde chi matare waya hapana nokubvunzirai matare enyu munongopinda mubatsirwa kana magutsikana kana musina kugutsikana meenda kumba kwenyu handizvo pane nzvimbo yekuti ushore munhu usina kuona kuti chazoita kuti isu tipindire tiri vaviri nyaya dzedu idzi kana kuti uyo azopindira pane chokwadi chaanenge achiziva chiri kunzvenga munhu ipapo saka uka uyo ane mvumo yekugadzirisa kuti iwe haisi manikidzo apo uri kupafambisa sei haana kumanikidzwa munhu ende ndokupona kwemunhu wakomanaka kusvina mota munhu kunorwadza anotorwadziwa munhu anenge achisvinwa mota moti maiwa ndiri kuudza izvi hazvibwatii zvinotorwadza asi ndinovaudza chokwadi kuti vagone kuzopona ndichizovarapa ndichiziva kuti gwenzi randichabata kubvisa izvi igwenzi ripi randichabata panhau idzi vanenge vachiziva kuti ndiri kurapwa chakati saka zvinoregera kubvunza amai muri ahongu Chakamiri ubva wabuda zvatopera hapana sambu makamboona dare ripi sekuri tibatsire aiwa hatidaro makamboona dare ripi dare ndiri kuudzana chokwadi kana zvikatonetsa pachikikiritswa natombokikiritsana futi kuti tibudise chakanaka nekuti chinogona kuponesa iye choponesa mhuri yese neisipo muna mhitwe munana muna mubatsiri wemunhu chinhu chauri kugunun'una nezvacho kusvika wachibvumira kana wachiziva sekunoenderera mberi nedare pasina izvozvo ndingati zvakati ndondobatsira chii kana munhu asina kutendera nezvandamutaurira ndomubatsira chii ndomubatsira chii izvezvi nhau yavo yakashanduka manje ndomubatsira chii nhau yakashanduka inhau kwadzinenge dziitaurwa nevapweresi vasingazive matarika kunze kwanotudza zvimwe handiti tozvigamuchira kaisi tazinzwa ndodambudzirwa mina handeichi kumatare munoita sei yasvika kubudare kokwebva yapinduka tonyarara shando mwanzi nyararai aiwa zviti wonyarara sei ivo vanhu ava kunobva vanhu ava vanenge vachikuziva havakuzivi ivo ava ndivo vanouya nevanhu ivovo papi pano nedambudziko ripi ivo indasvika ndoti ndizvo ndanyanduka zvino ai chamandunzira chikara ndotadza kutaura chikara uyo wotadza kudaira kuti imi manzi muri muchikara kaini zvinofamba sei unzi hanzi asataure nhasi ndikuvaudza ngavasataure nezvangu futi nezvarobati kuti ngavanotaura kune mamwe matare ini ndini ndakamutendera kuti iye ndiye anouya nevanhu pano ndapindura matare aikwangu iye anotenderwa kudaira paanodira ndosaka nchimboti ndakumboma masese iwe ndimbodaira hawandinzwe nchidaro saka zvine basa renawezvo vari kuuya pano vari kupona vari kupona nemubvunzo iwowo vari kutopona nemubvunzo iwo vari kutopona vachiuya vachitenda nekutanga iko vachiuya vachitenda mhosva yacho ndei wofira basa
iwe muzukuru ai iwe muzukuru iwe haundinda kupopotera moni wasipo zvine zvatouya ipapo panguva inozvifunga zvopa handitorina mugano vatinotanga ipapo zvaitikira ipapo ndopaninotanga kutaurira izvozvo ngazvigare kwari zvazvo zvakandibwadza chaizvo nikizvinzwaini zvinondibata chaizvo kuti saka mwana uyo otadza kudaira madhara ipapo kuti zvaita seini handishamisike ndichingona chuya kwatizi hasekuru maita makona woenda hasekuru maita makona woenda handishamisike nazvo kuti munhu werudzii saka kuchitateka here yasi zvavane kuti yahapo chavhiwa paruzhinji saka munhu ukaza kutaura kuti waimi chidemo yatidzoka zviri kumuzukuru wasekuru pakurota zvanzi madzikirira ari kuitika here mukati meupenyu hwenyu? Aiwa, ari kuitika. Handiti mitsindo muri kuinzwa mitsindo nini zvine muri kuzvichaya pamba ichokwadi ishuwa kuri kuhope kweseko kuhope ikoko ngatimboizei kuti kuhopeko tiri kuhope ibva wanyatsodaira zvimwe zvino kushayaka hakuchasiri kuhopeba kutoshaya zvimwe zvino mumba tiri kungoti ngatikuisai kuhope ngatimboisai kuti kuhope kuti zvinhu zviri kushayika pamba ingava pfuma iri kushayika pamba ndiro dziri kushayika pamba zvipfeko zvinoshayika pamba nezvemukati ichokwadi kuri kuhope zvemurume nemukadzi zvipfeko zvinoshayika pamba aiwa kuhope ikoko ngatimboisai kuti kuhope aiwa ini ndiri kutaura kurota chete kurota uko shuwa yapedzirwa ndikushayiwa hembe dzangu mumba ichokwadi tiri kutaura zvekuhope izo kuhope ikoko zvinhu zviri kushayika zvinasi kuhope chete aiwa saka ndiri kukutaurirai kuti vanouya vachikugadzirai masikati neusiku vanhu ava vakakupidzai muroyi muri kuzvinzwa chimukai pane hama yekwenyu ipapa inokubatanidzai nevatorwa ava ndiri kuona vatorwa vamwe vacho vanotosvika paro vanzi kuzogara masikati machena muchitandara navo musasekere zvinhu ndikuudzai chokwadi masikati machena kuzotandara navo chaiko chaiko ndidairei hongu kwete badzi da kuenda mberi zvisida kupedza nguva makavaziva sei makavadovaziva sei kuti ndo warei vangu vari kuya vachitandara nini masikati makavadovaziva sei ndinge ndichitiwo vanhuwo vari kuyiwa kuzotandarawo neni asi handizozive kuti anasavira munovaziva kana anasavira vanovaziva imi muchitarisa patsanangogorwa nachangamiri vanhu havanoya masikati muchitandara mausiku munozovarota here ivavo zvakare vakudya nyama iyi wamwe wacho ndinotowarota kwete zvekuti tiri kudya chikafu kana kutowarota tichiitawo zvimwe zvinhu asi mutembe ndichitandara nawo masikati zvimwe zvinhu zvinosekesa kusika nhamo serugare asi risu rugare ndimurupanhamujemberi ndo pandati paya vamwe vanhu vacho imimi munotovatambira muchitandara navo makani kuti masahwira enyini ndosaka ndati panewe ukama hwenyu akanyatsokubatanidzai chaizvo nevadzisahwira enyaya amotamba navaya manza masahwira enyaya munotamba nawo aya kaya ndeyekuti masikati muri kuseka vanhu vese vachiona muchitandara manheru muri mesi vakuita tuntwani twenyu twamunoita isu tisingazivo tetisiko imabva kupi kusazoziva mani imabvepi mabva kunzvimbo ipi muchemberi ndabva kwabhora makambondiona ikoko akwete tinotopezana asi ndosvikako ndinodedzwa pamisha inenge yanetsa handizvo makambondoonawo ndakaturikidzanisa tikumbotwa ndichitendera mumba penye akwete ndiwo matare here amunoudza ivava vatori venhau ivaya ndiwo
Muchiwanyepera ini. Manje ndimona kangu mukangobvuma chete mukauya nakuno kuti nodopedzerana muri kuno. Ndo zvanoita muchemberi uyu. Inini dare rangu rinonzi rangu. Ndikauya muzukuru akauya, rabasa rangu kuti ndione kuti muzukuru uyu chinyi chadzudza. Pakuzotarisa kuti chii chadzudza ndotoona kuti pane zvinhu 10 zviya ndo zvatinozotaura zviya. Panzvimbo yezvinhu zviviri. Munoti imi munobviswa bvudzi imimi. Mberi neshure kwese. Bvudzi munomuka musina mwiri wose. Muchipota muchiwatiwa kune murume wamusingazivi. Iko kwacho kuchipota kuchivava kuchiburisa tsvina isinganzwisisiki. Makavaudza ere imi vamaitaura zvose izvozvo. Muchipedza ipapo mutoona kuti nemurume mukati membomo zvafa. Hazvichanzwisisiki. Ndataura pachidimbuka zvafa. Kamba munenge makazvimbirwa kare nevarume vaya munenge muchipihwa kuti mushandisiki. Iwe ndichakubatsira kusvika Satani chayati murume akashata. Chokwadi ndatambudza. Ndatambudza. Mazvokuda maonge enyu. Nekutambudza. Mazvokuda maonge ichi. Unotanga uchiti ndiri kushandiswa. Pakana wasvika pekuti ngoma yakunakidza. Yakunakidza. Yakurira zvounotapira. Pakana asvi. Chakwa uri. Wakumuka wakaparwa. Iwe dai zvaibvira kuti utarise masawira ako kamuzukuru. Nyaya hausiwe kwaunayo mudonhu mako iyi. Dai zvainzi ndinozopinda donho iri mumwe musi. Mashoko andiri kutaura aya zuva ranhasi azosadziswa. Hausiwe wega unosangana nedzudzi iri. Asi maitira choka inazvo nambonzwa wangu. Ndiwo maitira azvo. Asi masawira ako hatauri ayo. Zvinoitika pamuri chete. Haunotandira nawo. Maitira iwayo. Maitira Maitira atisumaziva. Ndeapi. Zvirikuitika sei? Ekugerwa ekushaya bvudzi miri wese. Miri wese kumuraika musoro machitiwa. Magerwa kana kuti makanozvigirisa Kutogerwa chaiko. kumuka makadai ndezvarini izvi Pane 11 years. makore 11. makadai ari bude bvudzi Aribude. Zuva rekutanga muna kuona kana rimwe pasi. Pasi panga pasina. Asi pakasara tushoma shoma. Mukugeza muye raibva rasara mvura. Svikira pasisi. Hapana miri wese Hakuna chinhu. hapana panobuda bvudzi. kusikarudzi Hapana. Mapa. Hamuna chinhu. Hamuna. Makore mangani mapa neukune musoro musina 11 years kumi nerimwe chete musina chinhu. Hazvimeri. Ashumiri. Pane pakamboda kumboti budei ndabatsirwa nemwe munhu. 3 days. masamatatu Bvudzi Takazongona riya. pasisina. Rakangaramira pai bvudzi iri. Musoro. Saka munditaurira kuti musoro wenyu une mavara maviri kumeso nemusoro chinyi icho chii? Maronda. Pane pakambotoita maronda. Aiwa zvindiri kuona mumusoro menyu makatsvuka chaizvo. Ruvara rwekumeso noruvara rwemusoro Zvakasiyana. zvakasiyana. Mumusoro mukuita kunge magerwa izvozvi. Ruvara. Mune kala yakaita kunge orange mumusoro. Ndona sekuti pamwe kugara ndakapfeka heti.
nokuti handikwanisa kuti ndigare ndakashama kudai. Zvonyadzisai. Hazviiti. Hazviiti sei? Hazviiti. Ndonatso kuti kupfeka heti. Rakakwididwa wakwididwa. Kana dzidzi handina dzakarasika. Munoti hazviiti kuti mufambe makadai Zvavangoma. munenge makachena wani. Munoda vhudzi renyu basi. Murida Chokwadi. remapwa murida Chokwadi. rekoko murida. Chokwadi. Saka kwakatosvurwa izvizvi. Zvakangoita musoro ndo zvakaita mwiri wese. Kudai so. Zvinowanikwa muchemberi. Zvowanikwa. Asi pamakatanga dai makatanga maziva nekukurumidza kuti zvinhu izvi zvandakuramba ndichiona izvi asina kuita zvakanaka. Ingadai makaiwana chenjedzo makamhanya-mhanya maimbofamba wai. Takafamba kusingaperi. Asi chakabuda hapana. Kwamaifamba waiti iyo chinyi pamadero yekutanga ka Kwandaifamba. Poshi pamaifamba waiti chii nenhau yakatanga kutaura kuti imi makatemerwa nyora dzekuroya uyezvo munomuka usiku. Waiti hanzi makatemerwa nyora dzeuroyi. Maida kuti muroyi nekupenga. Ndozvamaida kuita kuti mushande. Maida kuita imi muchiita. Ndozvandinenge ndichiudzwa. Piri tatu piri ehe. Nhau yatati chikurukurai yekuti bvudzi nenyi vaimboti uchinyi. Iwo waiti zvoni ndozvamakaitiwa. Asi nekuda kwekuti Hanzi makaitwa chii? makashinirwa usiku kuti muite mabasa akaipa. Ndozvavaita uroyi. Mabasa akaipa api? Euroyi ekufamba usiku. Nokuti mukati mabasa akaipa harinyatsochomora chero idimikira. Handiti mazvo idimikira. Ndikutsokodzana panzvimbo imwe. Mudairei musatevedzeraini ndotaurisa. Ndozvavaindiudza. Makaberekeswa. Nani akakutai kuti muzoita mabasa eusiku akanzi mati akaita sei? Mabasa akaipa? Mabasa eusiku. Mabasa eusiku akaipa nekuberekeswa hanzi nani? Twakunzwa nezvekubuda mudare rineri nezvamakanzwa kwamakafamba. Ndo pandaizoudzwa vanhu vari kutaurwa nasekuru ari kunzi musafungire henyu munhu wamuri kuita sei wamuri kufungira. Saka kuudzwa unoudzwa kuti ndinhingi nanhingi. Mumwe achitaurawo zvake. Imbondibvunzira Robert kuti pane ava vatandadzani navo ava wavanoswera vachitandara navo wavanosangana navo usiku ava masikati vanenge vachimwa chutukadzika vari vese vazvivirana vari vese makambovabata uira uyo mubvunzo. Ava vaivandina. Asi kwamaenda maipiwa nemazita? Kwandaienda ndakatombopiwa nemazita. Asi ava vanga vasingatauri shamwari plus ininika ndaigara kwamuriwo ikune zvanchagari kukunda kugara kuno kwapura. Saka vanhu vaya vekuguka nevekuguka zvakatosiyana. Vanhu andotanga navo kuku nevekuguku zvatosiyana. Asi pakurota dzimwe hope tinotovarota vanhu vekupi vandaigara kwamuriwo nevekwamakugara futi. Saka kureva kuti masahwire ekuku anoita mabasa erima nemasahwire ekuku anoita basa rerima makasobatana. Handichazivi ipapo. Anoziva ndiani? Amen. Pamwe ndiwewe. Aiwa. Amen. Ndiasi masahwire ako. Inazini. Ndaramba. Pamwe ndiwe. Pamangataura kuti hope pera. Kuti timbokuzwisai muhope. Zvimwe zvinhu muzvionewo panyama semunhu anorarama. Handi mangwani muri zvese kurota.
Nedambudziko ndimi munofamba zvakare muchinopa dzakasiyana-siyana. Imi mozodzibatanidzawo semudzimai mukuru kuti tsanangudzo dzakapiwawo nedziri muno nedzodaiso uko hakusi kurota. Ndifunga kuti chokwadi chikuita sei chiri kubuda pachii. Handi ndizvozvo. Ndizvozvo ndine mumwe akatozondiudza achiti pane mumwe munhu andiri kuda kuti azouye kwamuri achikuudzai wobva mamuziva kuti ndoimwe yemhandu yenyu asi achangotaura kungotaurawo senyaya padambudziko renyu wobva mamuziva kuti ndii. Akauya kwamakambenge muri here kana kwamako? Kwandakambenge ndiri. Kune masavira akauya achitaura izvonizvo saka ndakabva ndaziva kuti zvakabvotaurwa zvii. Asi munhu uyu haangongoya kamuzuva rimwe chete kureva kuti munhu wamaijidzana naye kamuchitandara. Munhu uyu ndakuti handaitandara naye ngombe bhose munhu atori musharukwa paukama paipai. Ndiri kuti inzwai ndinoda kuti tibatanidze nyaya kuti munhuwo zvenje senge inini ndakagara kuno ndongoya nhasi maitirwa zvamakaitirwa ikoko ndongoya nhasi hatina zuva tinotaudzana handisvike mumapenyu robva naita zuva rangu rekutanga kuzokuti imimi zvakadai. Aiwa ndaambuya munhu iye ndaambuya kuna kuti munotyidzana ka paukama ipapo icho kwayo naye muzukuru sungano yangu inayo yakabva kuhama imwe chete. Hamuna kunzwa lero? Hama dzakawanda. Hama imwe chete mapanzwa here ipapo? Nemadzisauya avo futi. Mirayareke mapanzwa here pataura kunzi hama yenyu ndio yakakusunganidzai nemadzisauya? Mapanzwa? Hama yacho yakazompa hama dzenyu pane imwe hama yakazobva kwamuri ikazodura mabasa ewayo sezvokutaura kwamaita. Kune vamwe wacho vakazotaurawo nezvazvowo asi hadzisi hama dzekurudzi kwangu ndedzekwandakarorwa. Akauya musingamutaura zvenyu nezita wamakabatirwa basa kwamakaenda mukanzi achazoya achitaura ika akauya achitaura kuti chii? Akangoti musukuru dambudziko rako randinonzwa iri ndakanzwa iri kuti wakagerwa musoro usatsvaga hako muwengi kana kufungidzira wanhu zvinoitika unenge wakareacta ndozvawakandiudza. Pane zvaunenge wakasangana nazvo zvakubvisa unenge wakareacta hanzi kumusha kwedu isusu kutoriwo nevakatodaro wakareacta kudaro saka zvinodaro saka usambofungidzire zvako kuti kuroyiwa kana kuti kuita sei ungangonanga wanhu zvisizvo. Saka imi maataura izvi makamboenda kuchipatara kunoti bvudzi rangu harisi kumera? Kuchipatara changu kwechirungu kwete hamuna. Kuchipatara idambudziko remari? Kuchipatara handina. Sei musina kuenda? Manzwa uyo auya akakati hamuzukuru sanange vanhu uroyi handiti zvichida pane zvakangoitikawo kureva kuti zvanachiremba makazombonoenda here kuchipatara kuti pane hama yangu yangonipo yambiro kuti unogona wakasangana nezvimwe zvinhu chii chandakasangana nacho chakazoita kuti bvudzi rangu ridoni? Kuri kuchipatara ipapo pawakandiudza ipapo mazuva iwayo ndakazorwara neyeno pandazoenda kuchipatara ndobva nokuti ndine kumwe kutsva kwandakaitwa ukaona kana masports kutsva miri kuye wakatoshaya kuzwa kuti tingati chii chirwere ichi kutarisa mumabhuku kudai kuti chirwere chakadai ichi chii chakashayikwa kuti hatizouti chirwere ichi tingati chii. Hanzi usashamisike handiwe wega makawanda zvangotaurika natateguru vakawanda makaita saizvozvo kunharaunda iyi ndakaenda ikwanisa kuuya vandipindura kare vakati ai ndikati aiwa asi kauya akakudzeka akapupura zvevo mbuya venyu akakudzeka kuti hausiri wega wakadaro
Zvakandire vatiti ati hamusiri michi tadzokera iko pai Tangodzokera papi? pai pai Pamusangano mweche. Ndipo ndopatangotendeukira tese. Zvino aiwa tatedu ukatose muchechi yenyu iyo yamunonamata iyi. Chechi yenyu yamunonamata iyi kai. Chechi yenyu iyi kai ndikaibisa nhasika. Chechi yenyu iyo iyi. Ndikaibisa nhasi chechi yamunonamata iyi. Munutaura nambei. Iyi chechi yenyu yamunonamata iyi. Ndikuibisa ivi. Nhasi kuti mangwana. Chechi iyo iyi. Handisi kuida. Nekuti kana mauya kwandiri mukutsvaka kupona. Zviura kuti hazvisi kuita zvakanaka. Dai zvaiita zvakanaka iwa. Dai muriko kwamuri ikoko. Zvino chechi yenyu yamunopinda iyi ndikuparadza chechi iyo. Chechi yose kubva kumukuru kusvika kumudiki. Hakuna andosiya. pamwe havari kubuda muchechi. Men wabvunze. Pamwe muchechi macho muda kubuda muchechi kana damusuda. Hatisi kutomboda zvangu kana kumboti itondiitai ndite munhu musvinu matambudziko esaikai. Ndiri kubvunza kuti muchechi munoda kubuda here kana kuti munoda kungokusiyai zvakadaro. Aiwa musandisiye. Musandisiye. Ndikuburisa here muchechi yenyu yamunonamata. Ndiburitse. Ichechi ipi? Zvemabasa akaipa. Euro. Taura isi. Izwi roro hamusi kuda kurinzwa nezvaro. Muri kutinyenyeredza somuye. Asi kwese kupora. Kugaraka. Unenge usingatombozive zvako kuti ndopa unenge uri. Asi ukazoudzwa kuti ndo mauri. Woita sei? Ndoda kupona. Unenge usingamboziva kuti ndokuchikwata kwauri. Zvazvinoita manje muzukuruka. Upenyu hwakangooma kurarama munhu uine zvinhu zvakadaro. Zvakangoma munhu kurarama uine upenyu hwakadii. Nenda kutomboti ambotsenga zvake mushonga tichitaura zviri. Ndishasi kuona. Yarongedzwa kapanda uya takati bisaya achiita. Haya mushande yangu. Ndati bisai imweyo ndakuti vanhu vanyatsotambarara. Vanyatsotambarara. Samani makore 11 chete. Saka pazvakatanga musoro wese tikuona usisina. Wakangomuka here wese usina kana kuti dai buda pamwe chete. Pakangosara tushoma shoma. Ndotwatangosara chete tushoma zvongoti apo tushoma. Saka nekuzogeza kwekwi pa3 days vamusisina chinhu. Kubva ipapo Roseria. nekuzasi kwese uko zvese netsiyo dzese idzi pese panomera itsenga zvinyi tichikoko. Saka netsiyo dzacho mamusina chena. Zvese zvakawira mvura yamaigeza. Ndichigeza. Tsenga tichitaura zviri. Mamu chidini muchigeza. Hongu. Ndo pamakaona kuti zvise zvawira munhu. Ichokwadi. Mukugeza muya muya zvaibva zvangoperawo. Vhudzi. Zvakanga zvachisarira zvakabva zvangoperawo zvese. Ndichasiri mwana muchechi. Ndizvozvo. Vachitora havo vanasavira wenyama. Saka pachikwata chiri kutaurana nachangamiri ichi nechamakanzwa nechamunotaura nezvakataurwa nambuya venyu hama yenyu. Hapana wamunoziva kuti haasi kumerawo bvudzi? Hapana. Hapana. Ko pamunorota pepe hamutomborota imimi bvudzi racho muchitoribvisa mega? Kwete. Munongorota muchijika chete nyama? Izvozvo chete. Saka pakurota apa vanhu vese vamunoona vanenge vakapfekawo heti here zvakadaita?
handizozviongorori kuti pamene muri papatika pamene muri pamabiko kakundo unenge mamurisana yakashonga musoro here akapfeka dhuku kana heti vanenge vakatopfeka vanenge vasina kuyo saka mukazoziva kuti vane bvudzi vandavana handizozive manje utsiyo hadzioneki kuti apa uyu asisina anadzo izvozvo izvo handimbozviongorori kungotyika chete handimbozviongorori kana ipapa ndatongowa pamushonga varungotsenga havo vazvichaira varungotsenga havo badzi ako zvakaitwe sei nai varume ndo zviripo kuguta ungagara nenzara chekuya chiripo ai rega ndimbokununura yenyu timboenda kune murume wenyu mutimbotsenga zvemurume wenyu zvakafamba sei ndiri kunzwa muchiti ari kunenedzero zvakaitika kwabhora ikoko mira hanzi ndimire pane shoko randataura pamwe ndikati imi nemurume wenyu bvunzako imi nemurume wani pane shoko randambotaura kumashuro ndikati imi nemurume wenyu ndambozvitaura izvo ini ndapabata handina kunge ndazopesa hangu nemurume bvunzako ndapabata ndozorironda hangu ndeknotaura ipapa itsikweri kuteerera kuitira pamberi apo timbotsanangura zvemurume wenyu zvakafamba sei kuti zvikazopomedzerwa mhosva yekunzi wabata chibharo isuso taigara kwamuriwo murume wangu uyu muzukuru mumushamana asekuru saka zvaari muzukuru mabatirwo acho aaitwa kana kuti achaitwa anga akaona ndeunyerera saka mukuda ndingati nini pazvakatanga nini ndichiroorwa sekuru nambuya wakataura kuti iwe wangu usingafaniri kunge uchiroora waifanira kuti iwe sezvo wakarerwa baba wako hatiwazivi hawana kuroora hapana anowaziva waifanira kutanga wabvisa zvinhu zvambuya zvichiredzwa wapedza izvozvo wotsvaga dzinza rako wobva mumusha medu muno woenda wozonotsvaga mukadzi wakumberi musiri muno ndozvawakataura wakati iwewe plus wakundotora mukadzi pasi penyika uko kwarusapi hauna mari yekuroora wazviitirei ndo pazvakatangira ndokuchinza mufanira kunge muchigara pano saka taingotetereka nenyika tichingotetereka ndokubva zvazomuzaro 2012 ndokuchizowabva utaurirana paukama hwakuti zvino mwana anoramba achingotetereka nenyika chimupa ipe kuwaka agara ndokubva tasheedzwa ndokubva tapiwa dhondoro redu vatawaka mukuwaka muye ndobva tagara asi upenyu hwatairarama hwanga hwakatosiyana newana wemo nekuti isusu tatiri wasukuru ndokubva pazonzi paita mwana arepewa mumusha imomo mwana iye toti ndaamai nokuti mwana wehanzvadzi yamwene wangu saka ndamai nini akura zvakadi mwana panguva iyoyo anga ine 7 years saka zvainzi nyaya iyi yakaitika gore rakapera iye ndokubva azosungwa riri gore rimwe saka zvakaitika 2018 asungwa kudaro ndokubva aenda kuchirongo ndokubva agara 6 months ari muremandi mwedzi wechi7 ndokubva atongwa aingoramba mhosva yake kuti ina handina kuparamura chii mhosva iyi handina kuita izvozvo matsamba akauya medical report yakati no crack no damage asi pakuratidza kuti pane kaumbo kakaita sei kakaitika asi vatongi wemhosva kaumbo akadika right handizive kuti zvii zvawakaona apa asi ivo vatongi vakati zvoni kaumbowo aka kari kuratidza kuti mwana uyu akabatiwa kumahumbo nemunhu ane makore 14 15 16 kwete munhu ane 36 years zvarambwa nedare dare rati kwete sakadai akabuda asi nekuda kwekuti
kaumbowo aka uye nezviri kutaurwa nemwana kuti akuramba achitaura zita rako iwewe ndozvichakuendesa kujeri. Mwana aiti chi? Makaenda kudarira chikwaitongwa mhosva. Ndakamati Mwana aiti chi kana mwana ingoti ivava ndo wakandibata. Ivava ndo wakandibata. Vakandibata sei? Kwende kupi? Anzati mwana anga ari kugadheni, wakauya kugadheni. Ndokubva wandibata mabhanana. Ndokutaura kwemwana. Saka ndo zvakaitika. Saka kufunga kwenyu mimi mwana akaudzwa zvekutaura. Ndimi munogara nehama dzenyu, ndimi munoziva mwana uyu nezita rake, ndimi munoziva marigariro amaita. Makamutarisa mwana iyeye nehama dzenyu. Muri kuti mwana akapiwa mashoko ekutaura kuti pomera murume uyu mhosva yekuti wandibata chibharo. Kufungawo kwangu ndakafunga sekudaro ndichinzwa tsamba ichitaura. Tsamba ndombirai hamusati maiona tsamba. Mwana ari kutaura sematsanangurira ari kuita. Ndiri kuti imimi makamutarisa mwana nekuziva murume wenyu makanyatsoona matauro aita mwana kuti mwana uyu akapakwa mashoko ekutaura tisati aita kumapepa. Ndokufunga kwangu. Kufunga nekuona zvakasiyana. Nini takatarisana kudai. Nini makatarisana nachangamira apa. Handiti muchivatarisa vachitsanangura dambudziko renyu vachidai so. Handiti hamukazoti ndokufunga kwangu. Saka ndikuti mwana muchimuona ima achitaura makanyatsogutsirana kuti mwana uyu mashoko ari kutaura ndeyekupakwa hazvisi zvinhu zvakaitika. Papa chokwadi kana manyepoka handina. Makazvishayirwa nezvazvo. Ndakatozvishayira nezvazvo. Apa mapindura chaizvo manje. Kutaura chokwadi handina chokwadi kana manyepo. Kuti mwana ari kunyepa kana nda kutaura chokwadi. Handitika. Nekuti nerimwe remazuva tinogona kuzosangana nemurume wekutiroko aibva handiti obva azotaura chokwadi kuti ini ndiri munhu zvangu pa ndinoda kuti ukumbira kana kuti hama dzangu riregerwe mwana waye ndakaita sei ndakamupunyikidza. Handiti vasungwa ava havanyanyoda kurambirwa mhosva nevamwe vanhu. Handisi kuti akabata chibharo kana kuti haana asi ndikuti isusuwo vokuti tinogona kunge vari varume vedu anogona kunge ari mwana wedu kazhinji havanyanyoda kurambirwa mhosva. Ndiona kuna kwakaita vakapara. Asiwo zvakare iyo repi ndicho chombo chinoshandiswa nemadzimai kana neveukama kuparadza upenyu hwemumwe munhu. Ende tinozoita kuti vanhu vekwenyuku vaende kumutirongo ndechekuti vanenge vasina magweta anovamiririra. Vanongosombomunikidzwa ikoko kakara ndizvozvo waita sei obva waenda. Asi dai vakakana ine gweta tinenge tichibvunza mubvunzo tichiongorora nemapepa acho vanogona kazhinji vanogona vasina mhosva. Variko vamwe vatinotoziva variko ikoko vasina mhosva dzavapara. Kozoita nyenganyenga dzakatopara dzinongotanga dzichiramba dzazogara dzakaona kuti mutorongo wangu waona kunopera kuti ozobvuma zvake. Ichokwadi zvakatoitika sekudaro zvamucharewa. Waenda ikoko kuchikurubi. Ndaenda kundowaona. Ndakatoudziwa zvinzi fambirai nyaya dzemurume wenyu ite apiwe. Nekuti mapepa aya nekuongorora kwazvakaitwa zvokuratidza kuti haana kunge akapara mhosva ipi iyoyo. Ndakafambira shuwa mapepa ndikamaendesa akaenda kuvaikoti. Jaji akaramba kutambira chichema akataura kuti pedza makore ako nekuti iwewe mwana yakutaura kuti ndanzi ndisataure ukataura ndokuuraya. Saka iwewe waida kuuraya mwana saka pedza mutongo wako. Ane makore mangani zvaro? Akwanisa 6 rinorare 7. Ari matana. Akapiwa mangani? Ari chino. Akanzi 18. Ndobva bisirwa maviri ndobva ndobvisirwa futuku saka akanzi 12 saka pa12 anokwana 2030. Saka ari pachikurupi apa? Wakabva wapa central. Wapa central. Ndizvozvo. Hai nyaya dzinonetsa dzinoda magweta zvinoti tinenge tisina mari yekuti aitisi atiiriri. Ndachibudirei chete tichiziva kuti idii kana kuti chikuti chindii. Totara kutodzoka kwamuri kachangamira kuti titionerewo nyaya yehombarume inenge iri idii kana kuti manyepo ivi. Ndimi ngatotitarisira kadaro kacho kuti aiwa
Umarume yakazvita kana kuti haina. Mhaka nekuti matare aya kai. Ndinomatambira mukati mematare yangu. Ndinoona vana vanenge vakambunyikidzwa nevana vanenge vasina kudii kumbunyikidzwa. Dzimwe nguva tinganzwa tsitsi asi ndakutaurira kare regai apike makore ake akwane mhosva yake anoiziva akachiva mwana zvekuti vakomana dai taitendegwa masvikiro kutarisana nemazungwa vanenge vapinda mweya hataimboswera kuti mhosva yako ndeiba kusvikomunza kuti ivo wakaita chakati ivo wakaita chakati ivo wakamisa wakadani makamboedza mbuya kubvisa makwati panyaya iyi kuti chokwadi chisabude pachena ndibvumirei zvandikutaura pano. Aiwa ndikubvisa makwati kuti nyaya isabude pachena. Aiwa ndaitobva makabisa makwati makamabisa mega kuti nyaya isabude pachena. Kuri kunani manje? Mvunzo ndoyo. Ko kana mvunzo kuti kuri kunani manje? Kuimtibisa kai. Patona vachangamira hamuna kubisa here makwati kuti nyaya isabude pachena? Kwanza vachangamira hamuna here kunobvisa mari kuti mari nyaya isabude pachena hongo kana kwete? Nekuti emimi pachenyu mamusingamuimbi asi pamwe pacho maimuimba. Hamuna kunobisa here gwati kuti nyaya isati kana chiri chokwadi isabude pachena? Hamuna bisa kwadi? Ikoko handina asi kufambawo muwanhu kuti ndaita dambudziko rakadai. Ndakafamba kwakawanda. Kwamaifamba mudambudziko iri rainzi nderekunyepa? Waiti apomerwa kunyepa. Ndati hamuna kubisa here makwati ndozvandakunzwa mhinduro yangu ihongo kuti hamuna kubisa here makwati ekuti nyaya iyi isabude pachena ndokudzokorotsa. Aiwa ndakabvisa. Mazonzwa here? Unodzimai? Maitendai. Manzwa here shoko rataura nazero kuti murume wenyu regai apike makore ake apedze nekuti mhosva akaipana. Anayo. Nokuti iri basa rangu futi inini. Kwandiri inini. Mazonzwa here vachikutaura kuti imimi makanobisa makwati muchiti mhosva iyi isabude pachena. Mukati hongo. Ndizvozvo. Asi ndine kumwe kwandinenge ndisinganzwisisi. Sekuti pakaitikawo kanyaya unotombofambawo kuti zvinhu zviite sei zvireruke. Asi pane nyaya yakataurwa naChangamire. Pane kushandiswa kunoitwa nemurume wamunenge musingazivi. Zvichizonobata kumba hombe yenyu imi nemurume. Nyota yemurume yemunoti hayaimsvidza here apa. Shona wainzwisisa? Ipapapoka. Hanzi nyota yemurume pani dare randataura imi. Nyota yanga ine murume wenyu haizomusvitsa here pakubata rabwisi? Nyota pabonde. Ipapo kwete. Nekuti muri kumurambira ndosaka makamuimbira pfuma. Dai mabhura kwachakatora nemi akambonokurovai magadzikwa. Dai mabhura kwachakatora mapurisa akatora imusi. aiwa kuzandire kumwe pamwe kusiyana kweshona Alright, meatiticho. Dare richibatwa ranga richitiwo mabasa erima yamunomborota muchiita anoita kuti imimi nemurume musemane pabonde kureva kuti nguva dzenyu dzamaisangana pabonde pangave apo neapo kana kutoshaya. Saka nekushayisana ikoko nekupanana apo neapo murume wenyu zemo rakazenge ragara riripo ndokuzochiva kamwanaka ndokukabata chipano. Ipapo handibvumirani napo nekuti murume uyu ndo kwakuri kubasa kwake kubonde kwevakadzi kwenyu mimi. kwete pandiri.
Kwevakadzi. Regai dzokoro futi. Mirati dzokoro. Zvakatarisana nemi. Kwete vamwe vakadzi. Pane pamaserera pekudai. Zvanzi nachanga. Mune muri kurarwa muhope mukati homo. Asi mapedza kurarwa muri wenyu mimi zvinenge zvatodhakwa. Kwenya akusisina. Akusisina imimi nemurume wenyu hamuchapanana nokuti imimi maguta akare. Saka tiri kuti iyo nyota iyi haindiyo here iri kubudisa murume mumba. Hongu vakadzi vakawanda dzinonguva ko inyota kaiyoyo futi imwe chete yakayane kubasa kwake awanze vakadzi kusvikira pakawanda. Ipapa handichazive kuti ndizvo here kana kuti semune akasiri mane nyota yacho handiti ipapa handichandoziva. Zvino imi mamusingafaniri toziva kuti vakadzi vari mwoyo munyoro kuti varume vakapindana nemhosva vanoda kumhanya kuti pada murume wangu aimwakani murume wangu saumba ndo vanouya nechekudya. asi nedzimweni dzenguva munhu akakodzera kuti apiwe mutongo wake wakazara. Ini ndati akapiwa mutongo wake wakazara regai apedze mutongo wake nekuti nyaya yakanoita sei zvekuti nhasi unodai ndopandazombopa chinenge chichemo kana kuti chinenge kutaura kuti dai zvainzi masvikiro nemaprofita anoenda kumutorongo woga woga nemunhu asati atongwa nyaya kuti iwewe wakaridani ndotanga anotaura nevapa uyo ozoya achitonga makore kungobva nemakore uyo achipedza kutaura neniwo uyo achitaura makore uyo achipedza kutaura uyo achitaura makore zvaishata munyika munhu nhandi kune vakapika vasina mhosva kune vane chinyi asi ndati dai zvaibvira imi zvaidoshata zvaidoshata ini ndaunzirwa 10 ndaisiya watanhatu iko munhu andibvumira kuti ichokwadi sekuru ndakaita hai dii ndakaita nokuti ewo muzukuru uya mutori mumwe makore ake chokwadi sekuru ndakaita uya mutori mumwe makore ake chokwadi sekuru ndakaita uya akada kutsakasika ndinomutsakadza newe chamwari izvi handikudzara pano ndeizvinezvi wakafamba wakadai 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 semataurira ndikumwedza amai vakagara zviri pachena zvandikutaura izvo asi zvinhu zvakawandika zviri panyi ndiri kungovaudza pachena ndo zviripo asi dare ravafambira ngarisiriro saka ndopesanisa nditatotaiva regai timbobuda zviri request makuhwa kandozvipesanisa ende munhu achidare egare murume ake chokwadi ndakanzwa nekuzonzwa imo ndizvo ndoita mbuya mandizivaka asi handina kuti mundivenge ini ndinokudai musawenga murume kushata wake kumiso asi akanaka nekuti ndiye aita nhasi kuti mubatsigwe pamusha pano hamubviba hamusina kupedza kubatsigwa ndepenyu pano patova penyu tiri tese pano munoziva here tiri tese ai tiri tese kusvika ndaona kuti zvanaka makaona kamwana kaya wambonzwa here amai wacho achiita kuti tikazotanga kuti wazozviona here kuti wazotaura kuti paita mazuva matatu akatizizva tiri tese pano kusvika ipapo ndanda kuda kuti vati endai chaizvo kuti tatsika netsika dzanga zina ndozvadziroda izvozvo saka imi nemi ndichakubatsirai apa panguva dzino taakuda mubvunzo tine vapweri vanoda kubatsirwa wakati wandei vari panze saka imimi ndaakudawo mubvunzo kunani wamunofana kundipa ndikupindurai ndichiri pano izvezvi nekuti mbaimbai munogona kuzotadza kundiwana asi kubatsirwa aiwa mune madana enyu kusvika manyatsoti munogona kubva matova nechivakashurika chakati kuri shumba igona kundidaro nana soko yose kurikundisa taurai
Musavativizira varume ava. Bvudzai mubvunzo kuna Changamire. Ndiye mune matambudziko. Mubvunzo kana zvichemo zvese zvinotambiwa. Zvichemo zviripo. Chemai. Ndine vana wandinavo vaviri. Mumwe wacho ndauya naye. Mumwe wacho ndamusiya. Vana ava ndatambudzika navo. Vana ava vari kuba kupaza dzimba dze1 kuba kuchikoro chaiko havasviki vanotiza chikoro zvekuti ipapapa titori nevanhu vakandiporomisa kuti maakuchema mwana wenyu uyu vana wenyu muchavachema nekuti zvanyanya vari kutijira chikafu chevana wedu vana vacho vari kunyanya kupara mhosva vari kutiza pamba vari kupasa kumapurisa chaiko ndauya naye aripo pano mumwe wacho ane 9 years. Kambopinda munongwariri. Vanoba Vana ivava vanotoba. Vanotoba kwete zvekutamba zvekuseka. Handichina kugara kwandinogara kumamisha kwandinogara uko. Handichamboonekwa semunhu. Zvino iko zvino pavanenge vangoparira mhosva vanhu kubata vachirova chete. Pamwe vanomboiswa mutsaga vachirohwa kupanirwa pasi kudini apa manje chakuchinetsa vana havatarisana nerufu nekuti ndakaudzwa nevanhu vaviri kuti vana ava ndichavaisira poizini muchikafu ende izvowo zvanyanya handichina rugare ndashungurudzwa chikafu chavanoba ichocho wakapazira imumba anombosiyobva wacha chikafu vana vechikoro chaiyotoona vari kutora zvikafu zvevana munda mevanhu vanopinda votora magaka vodyira imomo vana izvozvizvi kune nyaya nyoro kutora imbwa dzevanhu uko kuenda kundovhima vakauraya mbudzi yevaridzi nehuku nehangai ndaneta nekuripa mhosva dzevanhu vanhu vari kutadzirwa nevana hazvina kumbondimirira zvakanaka. Mababa ivava vari kujera ichokwadi handina rugare. Chidzimba chakadi nani nababa Nati. ayo kwete shumba kwete ndo pane munongedzo uri kupanzwa ndo pane chi munongedzo anofanira kuchema uyu kwete kugara zvakanaka anogara apo kwete kurarama manake ende kwete kusangana nechakanaka anofanira kugara misodzi yake iro matama kudai mazuva ese nenhau dzake dzaakapara woga maita apwiriri yaiti chinjena hai wazuvai mwana hehewo kumuri kubira vanhu kumabharapadzo kune mudzimba dzevanhanzi zvaita sei nokubira vanhu kuchikoro nemudzimba dzevanhu kuti zvideko zvaita sei mwana urai mukombe hamusi kusungwa kuda kungosira zvadii mwanangu unoba unoba unotora maivi zvisinei ndichakubatsirei ambuya pane zvamachema mazvinzwa ndichakubatsirai pane zvamanii mwana wenyu achiri mudiki nepo pfungwa dzevana munongodziziva asi zvakabatsira mimipi iri pamuri ipa kuti mugare muchichema chete asi hazvina maipi saka pari zvino handizive mukanya achiri kwavari takudzwa chichemo chevana mani mune chimwe here kuti chichemo kuna tateguru hapana mubvunzo yekungochemo nyaya babava kurera kuchengeta vana uri wegaka ndarwadziwe baba wapi futi
Iwo baba ari kuchitorangwa. Makuchema kuti muchemberi. Makuchema kuti iko. Kuti vadzoke. Makore avo akwana. Asati akwana. Saka muda kuti vadzoke makore asati akwana. Ava. Ndizviri. Chokwadi. Kuchema. Ava vadzoki makore avo asati akwana emhosva yavo. Ndochandataura kare. Ndakuudzai kare. Havadzoki makore emhosva yavo asati akwana. Ngavaripe mhosva yavo yavakaita nematare edzimhosva. Ende ini manjangwa hamu kubatsira izvozvo. Ngavatange vaita varipe muripo. Mangwana chero hama yenyu, chero ani nani hazvidzokorodzeki zvinhu zvakadai. Ngadzidze chidzidzo. Ende hafi akakutaurirai chokwadi. Kamba nemi mukadzi wacho ka. Angakutaurirai chokwadi. Kana murume akabuda kunzungu akaita chifewa anodzoka chindaita. Zvoda isusu ka. Pochitende. Chindifucha. Zvinoda isu tisingagoni kutotaurirana kuti ashamwari apa wakadai. Ubvati hongu shanga. Kwete kwamuri imimi. Kuti woti mudzimai wangu ndakaita iyi. Hayi. Ini ndiri kutaura kuti ngave nekuripira makadzi ake andizvo. Makadzi ake ndodzanda kuti adini? Apfitse matadzo. Matadzo. Komangwana akauya zvakanaka hangu ina handisina chekutaura ini. Chamafambira pano chamuda kubatsirwa handizvei. Nhau dzenyu dzese idzi ndodzakuda kubatsirwa pano dzasati chikurukura. Saka pari zvinhu zvotingaisi zvaimatamo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV